Halo, muri sei hama dzangu, muri sei? Muri boa here kweshe kwemuri koko? Vatendi vaMwari muri sei? Ndiri kuda kutaura kuti chikamu chakuitika ichi tikutunanga muna December. Pane vamwe vanozofara zvokufarisisa kupinda mukati. Zvekukanganwa kuti ndine mhuri uko, zvekuti angaenda kumafaro uko anozonga akaenda kumafaro uko nemhuri yake, kana kuti nebhebhi rake kana kuti mukadzi wake, vanozoita zvekunge kuzotsvaka mukadzi wake zvekuda kuti paitwe netsamba kuti akwanise kuti aoneke. Mafaro haadiwi iwawo. Kana wabva pamba nemukadzi wako modzoka mese, paunenge wachitandara kana mechimwa imwai mese. Zvezvo zvekuzoti kana kuti maguma pane imwe nzvimbo wozonakirwawo navamwe sekunge wabva naye asi munhu kamweya kaya hatikadi kaya. Mungaziva kuti hatikadi kamweya kaya, musangenwa nemweya wakaipa, mweya weujudha kana nemweya wadhabhurosi, usikadi kuti Mwari aite chakanaka iye aitira kumashure ichida kuputsa. Handiti titese kapo. Ndiri kuda kuti mweya iwo ubve mukati memuri vanhu vese. Toda kuti imwe vakadzi musagarwa nemweya waSamson, waDherira. Dherira akauraisa Samson. Pula futi imimi futi vakadzi mune katsika futi kaEvha. Evha akaitisa kuti Adhamu akwanise kusanzwana nemhuka kutaura kwadzaiita nekuda kwekufurira Adhamu. Saka vakadzi magara mune katsika kekufurira Adhamu. Saka noti regedzai zvinhu izvozvo. Musafurira, musaita zvinhu zvisina basa rese. Taurai nevanhu zvakanaka. Nguva nenguva pamakagara munzwisise zvinodiwa paupenyu, nekuti upenyu ndimi wacho munorarama. Asi mungasateedza upenyu, totaura dzadzimwe ngano paupenyu. Ndoda kuti kana mukutandara kana mukati memakereke kana mechitamba, mutambe mechiziva kuti chikamu chandiri kutamba chinosvitsa papi. Nekuti unozosvika pamwe pekuti zvinozokuomerai, hauchakwanisi kubuda iwe wamudziwa. Ndati ndikuudzei, ndini wenyu King AWILO mambo mafaro. Toti pazhula chataura titese paDecember ipapo. Kutonga titese muchanga mechindiona nguva dzese, kana ipapo pouchavhura paYouTube unongondiona futi ukusapota ipapo.